Dumela bakulu, the Nyame Tijan is back ngemsana tiri pa Easter ipapo tapinda pa Easter ende vanhu vakawanda vaungana maungano magatherings and stuff vemachurches maprofita vedzin'anga vemishonga vanhu vakasiyana vanenge vakaungana ndipo vanenge vachisangana maholidays mafamilies vachiyanana vachi manga makadii maita sei chichi and stuff. Panapa ndiri kusangana nenyaya yanyorwawo kana kuti message yabva kuna advocate Nelson Chamisa vachinyorera vanhu about Easter. Imessage pfupi asi inoratidza kunge ine kamufaro, inova message yemufaro. Vakanyora vakati it is finished, the cross is our crown, Jesus Christ reigns, sending you love and warmth this Sabbath, wishing you nothing but victorious smiles, light and love. Ndo zvinhu zvakanyorwa na advocate Nelson Chamisa zvikanzi but imbananyanya bata panzi the cross is our crown. Aiwa umambo hwacho arikuti muchinjikwa waJesu Kristu ndo crown yedu kana kuti yedu yeumambo. Hatinenge takamirira takangotarisira kuzi vanhu vakawanda vakamirira kuti mukuru vambogara office vapinde state house saka varota kuti the cross is our crown. Tell me what you think nestatement ranyorwa na advocate Nelson Chamisa. Ndiudzewo kuti unofunga chii kana uchinzwa statement rakadai so rabva kumukuru. The Nyame Tijan, I'm out.